kwozoita ava wava. Hanzi ndikasaenda kuchechi ndonzwa kurwara. Kunoiteiko chisvino chamunoita kunze kwekungonoratidza namawigi? Nonsense. Ava type inopinda muchechi yobva yatanga songo yechirungu. Kana yakuremerwa nemalyrics echirungu yobva yatanga kuzvichemedza. Chero ukachema pamunamato nekuimba mupresident worship zvinengei, voice remuro itongorinzwa. Koiko kuda kuzozviita prayer warrior. Shandara mandara shikara bachiva tseke. Chikafu chikasara mumba chinonzi ngachiiswe mufiriji. Kana chaora paya paya chonzi kuna maidi, dyai mainini hachisati chanyanya hacho kushata. Hatingarasi chikafu muripo. You are very heartless. Nedzotsika pachurch kuzosheedza mufundisi anzi dedi. Ipapo kumba murume hati bufu. Type inoti painobuda kuenda kuchechi vanhu pamba vanosara vachifurwa nemhepo. Maria uri kubvisa chegumi nema offering. Let me tell you something. Iwe dai wangu unwa kudoro. You will like it. Uri kufanirwa kunwa at least mbodoro pe day. Kuseni nemanheru pamwe dzungu rako nekupenga kwako kungaita kushoma. In fact rega nditopa chiziviso kuvanhu. Kune vaya vasati vamboona varoyi vakaungana. Enda panoungana madzimai eruwadzana. Utsinye kunyeya nekutsvinya kune vanhu ivavo. Notosha kuti zvamwari zvacho vanodzidzisana nguvai. Even pachavo vanonyeyana. Vane vakaungana vachiudzana maproblems. Kana vave kudzimba voita tutu kunyeyana. But chandinovadira zvangu vanhu vekuchechi, chivanhu nekaucha yavo havade kurasa. Vese zvavo. All of them. Vese zvavo vanoenda kun'anga. Asotsvanga vaya ndirove togara pazasapo. Nonsense.